Yokanewe mchinda akadino matare ako ndiro nai aiwa manake. Kazwaya sekuru. Ah, mahomohomo. Eh, makadiwo imi. Aiwa tingaone vanototyira iwe sori kunonhaira. Ah, tiri kungonenhaira. Ndiyo unayo mishando yako. Tinayo mishando. Ndiro nai. Eh, ndinotichengeta. Aiwa rakanaka. Tinotenda. Ngativakuudzewo musika vanhu. Tinotenda. Nayo vari nyika dzino. Tinotenda. Ndivo vanotivhumbamira siku nesikati. Chokwadi atate. Tinoritenda mukanya. Tinotenda. Makadii henyu sekuru? Tinorarama simandara wakadiniwo? Ndiripo. Kwakadiwo? Tinorarama muchinda wakadiniwo? Aiwa tinotenda. Tauya navo vazukuru venyu ava. Ndiro. Ramakatendera kuti vauye kumatare kuno. Aiwa rakanaka. Ndivo vanoziva zviri kuvanetsa. Tinototi ka totoziva kuti mukanya akwendera unotoona zvizukuru. Anouya akabereka zvizukuru kumashure. Tinotenda. Woziva kuti mukanya akwendera. Akwendera. Eh. Tinodai. Tinotenda nekuti gamuchirawo. Aiwa rakanaka mukanya. Matambudziko chete sekuru. Ah, ko ndiro ka riri kuitika mukati medzimbahwe. Eh. Eh, ude. Wakadiwo kakuyo muchinda. Takasimba makasimba baba. Tinorarama. Ya. Tionayo kamwere mukati mematare nemadzutsu. Ya ndizvozvi baba. Ndiro. Ndiri kuona misodzi nekushushikana zvakanyanya mukati mendangariro. Kana uchinotarira mhere dziri kudai sokudzutsikana. Chokwadi. Chikonzero ndinoti mhere yako kureva kuti iwe ndiwe bambo nakauno pauri. Chokwadi. Wasara waakuringa kuti ko raakuitika nderipi, ko ranatsirika nderipi, rine mufaro wofara, rine kusuwa wosuwa. Chokwadi. Wakadii kwako yose mandara? Ndiri pamwe ndiyo sekuru. Tinorarama. Ndiye unawo madzidzo mukati mechiraramo chako. Ndinawo sekuru. Tinoritenda. Nhaurwa iripo muchinda handina manzwi makurusisa. Ndichareva manzwi maviri matatu pamusoro pechiraramo. Icho chauri kusangana nacho mukati mechiraramo pamusoro pemhuri yako. Manzwi angu andiri kunoreva muchinda. Ndichinotarira ndaona dutu riri dutu remhepo asi dutu remhepo ranga rakasviba kuti tsva ndokwakunopinda nokubuda kupinda nokunobuda mukati mechiraramo cheropa rawakaberekwa Chokwadi. Ndokwakuchinovhunza mukati mechiraramo chedare rako kumadzitateguru kuti ko nderipiko raakusikwa mukati mechiraramo kupinda kwemhepo nokubuda kwayo. Ndinonzi ndirireve pamusoro pechiraramo kunonzi aiwaka. Tarira maita mhepo dzisina kumira zvakanaka dziri dzeurombwa mukati mechiraramo. Zvadzaita mhepo dzechiraramo dzisina kumira zvakanaka dzeurombwa ndokwakuchinotsvaga kunoona kuti ako apinda akanobata mhepo mukati mechiraramo ndiani ndokuchiona iwo atsano ako kureva kuti ndo bambo wako nyakukubara. Chokwadi. Chiiko chaaita kana kuti chaanga anodaro achinobata mukati memaoko chinoshamisira kuti azonosvika pakunonzi aiwa hapachisina ndokwakuchiona kuti hapana chipenyu chaicho chaanga ainacho chaanga achinobata mukati memaoko zvorevera nhaurwa yekunoti pamusoro pechiraramo akaenda kumasvikiro here kana ndoti kuvauki kana ndoti kun'anga ndiro nhai chokwadi asi ndaona usvikiro hwacho hwatadza kubuda pachena kuti usvikiro zvokuti svikiro haribati chakaipa mukati mechiraramo ndokwakuchinoona anogara anopiwa muti waanopiwa apiwa muti waanopiwa ndochitarisa kuti apiwa aisa pai ndokuona rinonzi rutsanga inonzi tsanga unoiziva chokwadi ndopandiri kuona tsanga mukati memaoko ake asi ndaona tsanga mukati memaoko ndaona mhuka mbiri dzinganodudzira senhata andi unonditetekera chokwadi tsanga yagadzikwa pasi asi pamba nenheurwo dzanga dzichinorehwa ndokwakunopinda nhata dziya mbiri mukati mechinyi mukati metsanga ndokwakuchiona apfidigira ndokwakuchinoti ko chiiko raari kunosika zvikanzi ave achitarira raanosvika muko nemurawo waakanopiwa kundoti unosvika unoita izvoo kuti zviro zvako zvikuendere ndokuchiona uchibva watsveyama watsveyama dambudziko nhasi iro uri kusanganidzana naro handi irori rokuvamba chokwadi madzudzo arimo vamwe chaivo vakapetwa vakaenda kuna nyakurova chokwadi kana iri ndufu haina kuverengwa kunzi ndufu iyoyo ndawanawo mukana wekunopepa mpwere kana kuti kunopepawo zvinin'ina zvangu kana zvihanzvadzi. Chokwadi. Rasvika ramisikidzira gwara rakaita sairoro, vakaenda vakaenda. Nhasi uno mwe chavari kushava hapana. Muku watadza kuitwa sezvawakanga wakarewa pachipiko. Ndiri kuona zita rakanyorwa asi ranyorwa pazimhandara iri. Chokwadi. Radeketerwa zvakasimba. Radeketerwa zvakasimba. Achinopinda mukati memarinda achibuda, achinopinda mukati memarinda achibuda. Ndochinovhunza kumadzitateguru ako ndoti ko nderipi? Zvonzi aiwa chitarisa katsi anoapinda nokunobuda mukati memakuva kana kuti mukati memarinda. Vane nheuro dzavanga vachinodini dzavanga vachinoita. Vazama kuda kuti zviedze kuti zvidzokedzane nokuti gwara ravakatorera miti yawo kana kuti chakaipa chavo handiro zvarakuita raane madzidzo. Chokwadi. Dare rangu rochinopinda rochinoti yeuka nawe zimhandara ndoda kurevedzana newe. Nhaurwa yako uri kuitondera here kuti yakavambira kuri kumakope? Ndinotenda sekuru. Ndaiona yanotandira kuri kumakope. Waitadza kunyatsonzwisisa asi pamba nenhaurwa yekunonetsana nezvawainetsana nazvo mukati meusiku. Ndinotenda sekuru. Ndokwakuchinopedzesera wakunonzwa manzwi achinokudana kana kuti achitaura, asi pawainoita sokunonzi uri kunocheuka, handina kuona dudziro yekunoti waona mupenyu. Ramira sekunodaro zimhandara. Ndaramba ndakanoritarira pamusoro pedare rako. Zvikanzi aiwaka pane nhaurwa iripo ya kunoita sekunonzi iri kunokubvuta nzero dzako. Unongonzwa inzwi rinokutaurira mukati memakutu ako kuti pano inosuduruka izvozvi. Kuti unyatsogadzikana watadza zvakudzudza ndokwakuchiona musodzi wauri kungoturukai hauna kuivambira pano wangobvira kare ichingodini ichingodaro paendwa apo pazamwa paendwa apo pazamwa zvatazama Ko nderipiko ratabvisa mukati memusha iro racho riri kukonzeresa zvapana unonzi uriri unouziva pokunoti iyezvi ukapinda pauriri ukatanga kukwenya ndokwakuchienda wewe kunoshamba wodzoka futi wosimira nguo yako ipi iyoyo Unonditetekera ndo nhaurwa iripo iyezvi kana uchinotetekera kune riri kunoitika pahuma pako nepano panhongonya panhova apa pari kubaya so pakabaya poita kunge pari kutukudza pane chiri kuda kudini chinoda kubirika zvobva zvatenderera mukati medzoro rako zvatenderera kuti uchinyatsogadzikana kwazvo kwazvo hapachisina zvaane kudzimba uchinonzwa kutsva kwakanyanyisa kwazvo mukati medzoro rako tonhaurwa iripo yandikuita sendikunocherechedza mune zvirimo zvakaiswa mukati memusoro wako zvinoda kuti zviite sonzi zvinotambanudzwa zvatambanudzwa asi mukati mechivara chako unondinzwira muchinda mukati mechivara chako mozoita kunge munotsikirwa kuti nhaurwa dzako dzive nokunotambanudzika tore manzwa andinaro randiri kuda kuti nditure handizivi kana une rauri kuda kuvhunza Ndinoda kubvunza kuti saka chikundifamba chinoitwa sei sekuru? Rinonzi Hanzi chiri kundifamba ichi chinoitwa sei nhai sekuru? Rakanaka. Chinoda kutoporwa mukati memapanda ake. Ndirona iri. Eh, hanzi chinoda kubviswa nasekuru. Nhaurwa iripo ndichatopora ndiri ini mwene kachiro. Pane randinopa mhwere yangu kuti iriite. Asi kana rakagosha sairori ndinorimira ndega ini mwene kachiro. Vanonzikwa sekuru tingatenda sekuru. Atambura mwanasikana. Ndinotenda. Iyezvi chaiko chaiko nzero dzake kuti dzinyatsodzikama chaiko kana zvikamubata zvinomboda kumbotonoti regerei zvishoma shoma omboita kunge munhu kwaye zvikangoti vhuu kana nyange kuti achinyatsonzwisa akutoda kutonzwa kutoti aya dai wanga wasuduruka uchitiza papi uchitiza pano Zvochaizvo. Asi iwewe nawe zimhandara kumeso kwako ndichirevera mboni yako yemaziso pakuona naika kana zvaita saizvozvo unenge uchingonzwa manzi achitaura asi unoita sonzi une zvauri kuona zvekare zviri kukutaura kuti suduruka pana papa hapana kumira mushe pane panoreverwa nhaurwe kunonzi pane zvipenyu zviripo zvinofamba zvaunoona zvishamiso zvokuti unozviti ko inini vapwera ava ivo vari vatana vari kudei pameso pangu Tore manzwi randinaro mukanya. Ari kunzikwa asekuru. Randiri kuti nditure pamusoro pemwene. Tinotenda asekuru. Handisi kuti pano wawana chiraramo. Asi ndichazama nepandinodini pandinogona. Dai kuti mhepo dzidzinini dzisiduruke. Ndiro nhai. Iwe muchinda ndorevera iwe ndipini. Ndinozoda kuti ava nhai ka kana ndichinge ndaripendera pandinotaramuka ngawane kunopinda mugate. Vasati vataramuka pano papi? Panhuva. Nhai. Roitwa chimbi chimbi iroro. Tinoritenda rakadaro. Eh, pane pandinenge ndisina kunzwawo ino zvangu mukanya sasahwira. Ndiro. Eh, chakakonzeresa kuti vadai mati chii sekuru? Bambo Vatambudzike kudai. Bambo Nyakutunda. Baba venyu vari kupi imi? Vakashaya. Vakashaya. Ndovandati vakaenda kuna Nyakorwa ndareva inzwiro. Ko amai? Vakashaya. Vakashaya. Makambofamba here musati mauya pano patateguru nhasi? Kakawandisa. Kwamakaenda makanzi chii? Ini ndangoudzwa izvozvo vachiti ndakaiswa mweya here wechikwambo, vamwe vanoti ndakaiswa mweya yevanhu vekumusha vakafa saka handitozivi. Ko panyaya yekuti zvipere vaiti chii chinoda kuitwa? Vamwe vaiti totofanirwa kuenda ikoko kunoripa ikoko kwazvakatorwa. Vamwewo vakambondibvisa zvimwe zvinhu but zvaingomirawo maybe maminutes zvototanga zvotoita worse. Eh, baba ndezvipi zviri kuitika muupenyu hwehanzvadzi yenyu zvamusiri ku zviri kukutambudzai? Tisatasiira nguva kuna sekuru. Izvozvi izvi baba chinhu ichochi ichi chowafamba musoro ichochi ichi handicho chanyanya kuvatambudza. Chane nguva yakadii? Ah. Chane makore akawandisa. Angasvike mangani? 7, 10 anotosvika. Muchingofambiwa mazuva ese? Ya. Vane makore tateguru. Aiwa ndiro. Ranga ichinetseka tanga tangoti vazvikurukurire nemuromo wavo. Ndiroro chairo. Kuitira vanovanzwawo nekuvaona vazive kuti zvimwe zvinhu zvinokonzerwa nei uye zvinozopedzwa nei. Tinotenda sekuru nguva kwamuri. Aiwa rakanaka. Inondizirawo dova iwe. Sekuru ndandikumbirawo kubvunza. Ndiro bvunza zvako. Kuti handizivi kuti chii nesu kumba kwedu vanhu 3 havana vana. Nhaurwa idzi ndofunga ndareva mukanya kana uri wekutetekera. Ndikati hazvina kuvambira panani. Vamwe vakaenda kuna Nyakorowa kureva kufa. Nhaika. Vamwe izvozvi vapenyu kune madzudzi ari kupi? Ariko. Iye chaiye bambo wake iyeyu chaiwe. Yatohari yofa dzirudini? Yofa dzirofa. Haasi mutano paari apa. Oh. Hungu. Eh, kuda vachareva zvavo. Nawe utano hwako hutsvene. Ah, kwete baishe. Anonopanzwa mukati. Eh, ndikupanzwa. Madzudzo akasiwa aitwa ane chipikiro chiripo. Bambo wavo vaida kuita sei? Vaida kunoita bhindauko ravaida kuita. Ndaika zvavaida kunoita bhindauko vachibva vakurumidza kutyora mukowani wavo wawakaita. Ndokupanduka kwaita miti waakadini waakapiwa. Ndiro nai. Aiwa rakanaka. Ndine mucheka uya uripi naiwe? Idoya undisingo majangwa. Zvakanaka. Usati watara mukaka idompa mafembo afembe. Sundai. Inofemba zvikwenekwene kwete kunyika munhu wako. Bata neminwe miviri. Kana kutodai chaizvo muromo maoko ruoko rwacho gara riri pa eh modhonza. Dhonzai tipore. Ndikwisire huma yako. Iwe usandinyikira munwe. Ndondisudurutsirawo zviri pedyo here? Kuendera kuendera Ndoisa manhu mabvi ako pasi. Pamusoro mukana. Ewe tateguru itai basa renyu tateguru. Dzikone idzi. Segura aí. Pane java. Ndondiringirawo zvawa ipapo. Siburuka. Wonditsvakirawo ipapo zvawa. Ndiko here sekuru Katsonga? Mungu zvaita zviviri kapa. Eh, tsono tsono mbiri. Wadziringisa. Eh. Ndochinyi nareti. Eh, pane tsono mbiri. Nareti mbiri. Tumwe tunhu eh. Tumwe tunhu tuchena. Rakanaka rakadaro. Riri kudini dzoro rako? Unomira nichanzi kuita so apa. Ndo mabasa ako ayo mukanya. Tinotenda tateguru. Zvine zvakagara paiko izvi zvine. Zvirimo mumapanda imomo. Mumapanda imo ndo mazviri. Atsano mazviona here? Ya, ndiri kuzviona baba. Ah, tiri kuzviona. Rakanaka, ringaita songe tingaripedza nguva nai. Ndisaziva paTV hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustreet, ndazoona ndapa news, ndakawandurwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira ang madreams. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Kuchinja vision yemaghetto youth, kuchinja life yemaghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya, Sly.